Naisha ngwana. Yeah, yeah. Ayo imbwa mina. Ah, uthi jambo. Ne. Uyimbwa muro yo nuno nuko nyama. Akajangwa aiwa ne. Yo yo kwale yo shangwana. Pamba pangu pala kuzinzwa. Uyishana noise pala. Kanandu kuya nezuya man. Pandona mata kunomwero umwari wangu kutanga kwemwedzika. Ani munhu amata nchiti mwari pa budget yangu ndisa madomasi nezviko zvisina munyi nhasina pa budget madomasi. Lakshariyo gogo. Ah. Kumusha ndakufunda. Statement ya kuro kubva kwadomasi onye mukadzi mukuru anodaidza zvakadaro ndomani Dingo anonoda kubvisa stress ka. Kusplash yacho usikutomboinwa. Ndo ene tutoita kubiga papa usingaziye muhembe chaimo. Zvitori nani pale kunitse mari yako nasi ndo. Ndimengo kangirwa poko kunotodzika pakaiwe.